Maita henyu. Tinokutendai nekuti sarudza misi nenguva. Tinoziva kuti misi yakawanda munosarudza kutandadzana nesu tiri muchirongo Mai Chisamba Show. Umo matinobata nyaya dzakasiyana-siyana asi dzinobata upenyu hwenyu nenzira dzakasiyana-siyana. Dzimwe makadzinzwa, dzimwe munodziona, dzimwe makadziverenga, dzimwe dzinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu. Asi tapinda muchirongwa chanhasi regai tipe kutenda kwakaperera nevakotsveri vedu vebazi redu reutano nekuchengetwa kwevana kwakanaka. Ndinoziva kuti maona mashamwari ava akawanda avari kubatanawo patatangisa chirongwa kuti vari kubatsirana nevapi nevapi. Nokuti tinoziva kuti mutsika nemagariro kana zvaoma tinobatsirana kukomba churu. Regai ndikutendei mese, vamwe vauya vakazvimirira, vamwe vauya vakamirira makambani akasiyana-siyana. Mufaro wangu kuchingamidza vadare vedu. Regai ndikupei mukana wekuti muzvisume kwatiri nekuti munobata sei. Tatenda Mai Chisamba. Ndinonzi Theotia Nzenza. Ndinoshanda ku Ministry of Health. Tinokutendai nonge muri pano. Ndinonzi Pecholera, ndinoshanda nebazi rezveutano nekuchengetwa kwakanaka kwevana, ndiri ku Health Promotion Unit. Tinokutendai. Ini ndinonzi George Mtawa, ndiri chiremba kuguta reHarare, ndichibata ndiri kudunhu rekuchamhembe kwakadziva kumadokero rinosanganisira Glenview, Budiriro neMufakosi. Tinokutendai, tanga tichikutsvagai nemaziso matsvuku. Tinokutendai. Nhasi nyaya yatinayo pano inyaya inoda zivo, inyaya inoda dzidzo, inyaya isingade kufunga kuti uyu ndiani. Tinoda kutaura pamusoro penyaya yekolera. Mukati menyika yedu mapinda chirwere chekolera. Chirwere ichi chinoenderana netsvina. Mugore ra2018 hazvigone kudaro. Hazvigone kudaro, asi tapinda muchirongwa chanhasi ngatimbopai kanhambo kamwe chete kekutondera hama dzedu dzafa nekolera. Ngativatonderei. Mazvita mweya yavo izorore murugare rwaMwari. Ndiroda kumbouya kwamuri mwanangu. Chiko chanetsa, chiko chakonzera urwere, nekuti unongofuma hwangoti bwo semota. Chii chanetsa? Zvakanaka. Zvakaitika ndezvekuti isu kuguta reHarare tine ongororo dzatinopota tichiita, dzatinogara tichiita pazvirwere zvakasiyana-siyana, kusanganisira zvirwere zvemanyoka. Saka takatanga kuona kuti pane kuwanda kuri kuita manyoka zvichizonyanya musi wa5 September. Saka taona kuti manyoka anyanya kuwanda musi wa5 September. Takaona zvakare kuti marwarire ari kuita vanhu ava vari kurwara nezvinoratidza kunge chirwere ichochi chekolera. Saka takabva tati vanhu ava regerai titovatora, tivatarise, tivaongorore, tiendese kunana mazvikokota vanotarisa vatiudze kuti chinyi chavari kurwara nacho vanhu ivava. Saka chifumi chemusi wa5, musi wa6 ndo watakapiwa zvakabva kuongororo zvairatidza kuti chirwere chekolera. Ndizvozvo tomboenda pana Nzenza. Kumberi uku kugere nyanzvi nai. Zvanzi chirwere chakaonekwa nekuti munoziva kuti veutano havangomhanya chete kuti mukaita manyoka mukarutsa hanzi mukurwara nezvakati, vanotanga vatarisa. Saka ichokwadi kuti chirwere ndechekolera. Tine urombo kuti mukati menyika yedu vanhu vakukanganisa masaisai. Zvizhinji zvinenge zvichitaurwa pamaWhatsApp nechi zvakawedzerwa kana kutapudzwa, asi nhasi ngatinzwe ichokwadi. Chinomboita kuti vanhu vasvike pakadaro chirwere chataurwaga tinopasvika sei pakolera? Tambotaura kuti ndezvetsvina, tapasvika sei? Hachisi chirwere chekuti tingatange kuti hazvivharanwe. Tasvika sei mutsvina yakadai Nzenza? Tatenda Mai Chisamba. Kuti chirwere chizosvika patiri, chirwere chinokonzerwa neutachiwana. Utachiwana uyu hauonekwe nemaziso. Pachirungu vanohuti zita rawo Vibrio cholerae. Utachiwana uhu hunogara mumunhu chete ndoma hunowanikwa. Kuti huzobva mumunhu anenge ainawo hunobuda netsvina yatinoita kutoilet kana kunge munhu achirutsa. Kana yobuda kudaro, tsvina iyoyo ikasano
iswa panzvimbo yakanaka sezvimbuzi, utachiwana hunogona kutapurira kwatiri. Marutsi iwaya akasabatwa zvakanaka zvakare, utachiwana hunogona kutapukira kwatiri. Saka utachiwana uhu hunopararira kubudikidza kwetsvina, tsvina yatinoita kuchimbuzi yemunhu anenge aine utachiwana hwekorera kana marutsi ake emunhu anenge aine utachiwana hwekorera. Mashoko makuru tetsanangudzo 9. Mutsika nemagariro tinoputira mashoko edu, asi muri kunzwa kuti haisi tsvina yemarara iri kutaurwa iyi, haisi tsvina yemarara yeuyanga wana matekera, handitika tsvina yamunoita kuchimbuzi, tsvina yamunoita vamwe nanhasi vachiri kuenda kudondo, izvozvo iri mumunhu, iri kukanganisa. Ndiri kuya kwamuri, vanhu vese vari kutya mwanangu, neniwo ndiri kutya, nondiri munhu woga. Zvinopera here izvi? Zvinorapika here izvi? Zvinoita sei? Nekuti vanhu vedu ikoko kunhamo ikoko ukoka vari kuudzwa kuti musakwazisane, musabatane maoko, zvinonzi hanzi atete vandidadira, nematambudziko ka, nematambudziko ka. Isusu tiri kuti mutsika nemagariro tine nzvimbo, tine zvinhu zvakawanda zvatinogona kuita, tinouchiraka nedzinoparadza nematambudziko. Toita sei takatarisana neutano kuti vanhu vedu varege kunyara kutapurirana? Totenda Mai Chisamba. Chirwere ichi chinodziviririka. Uyezve kana wabatwa wakaenda kuchipatara chirwere, kunyanya wakakasira chirwere chinorapika. Asi pakudzivirira tine zvinhu zvakati wandei zvatinotarisirwa kunge tichiita kuti tisabatwe nechirwere chekolera. Chinhu chikurukuru sokutaura kwaita nzenza. Zvanzi chirwere ichi tinochiwana kubva mutsvina yevanhu. Tinotapurirana ndokunge mumwe aine tsvina yemunhu mumaoko, kana kuti tadya chikafu chine tsvina yemunhu ane utachiwana hwekolera. Chekutanga, tinofanira kugeza maoko. Tinofanira kugara maoko edu akachena. Kana tichiti kugeza maoko, hatisi kureva kungozvidira mvura chete. Kugeza maoko nesipo, tichikwesha maoko edu. Handitika kana tisina sipo tinotarisirwa kushandisa dota, nekuti rine hundi. Ndizvo chaizvo. Dota rine acid. Utachiwana hwevibrio haurarame muacid. Saka ndo mushonga mukuru wokugeza maoko tisati tabata chikafu, pangave pakubika, tisati tadya. Uyezve pakugeza kwacho, vamwe vane tsika yekushandisa dishi rimwe chete. Mvura yageza baba inogezwa naamai, inogezwa nemwana. Baba kana vanga vaine tsvina mumaoko, amai vaitora. Amai vaisa yavo tsvina mudishi, mwana achagezawo tsvina iyoyo zvakare. Ngatichirurudziranei maoko. Kana tichibvisa vana tsvina, tunofanira zvakare kuti tichipedza togeza maoko. Tichibika ngatigezei maoko. Mashoko makukuta ari kutaurwa ndofunga kuti muri kunzwa. Tinokutendai mukwasha, ticharamba tichidzoka kwamuri senyanzvi nekuti tasvika muurwere, tiri mukufa. Iye zvino patanga tichiita ongororo netsvakiridzo, taundi rese rakazara madomasi ari kutengeswa pasi. Vana boydho vari kukambaira mumapavements, vari kuita tsvina yataurwa nanzenza iyi. Magaka machi, ngatisangane muchikamu chinoteera.